Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndakazoita mwana wangu wekutanga ndakamuita apo pandainge ndine 40 years, then ne42 ndikabva ndazoita wenumber 2. 43 mukomanachi ndokubva ndabatira mimba yemwana wangu wenumber 3. So pari zvino mukomanachi ndine vana vangu avo vanokwana ivo kuita vatatu. So mukoma pandakapindawo mumereji zvinonzi ndakagadzirwawo newehukama. Pane umwe wehukama uyo akandigadzira, but n'anga iyo yacho yakazondibatsira yakaramba kundiudza mukoma. Ndakagwadama ndikademba ndichikumbira kuti inge ichindiudza zita remunhu uyo wayainge ichiti ndiye ainge akandigadzira. So inini ndakaroorwa apo pandainge ndine 18 years. Ndakati ndaroorwa kudaro mukomanashi, kutoti mwana zvakaramba totally mukoma. Kuzonosvika ndichizonorambwa nemurume, ndichitukwa ndichinzi uri ngomwa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza kusvika pekupedzisira. Zvadaro mukomanashi ndakati ndarambwa paya, I never gave up. Ndakambogara hangu ndiri ndega, but nekufamba kwenguva ndo pandakabva ndazoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiroorwa zvekare. Still ndakati ndaroorwa paya mukoma, takazama nemurume uya wandainge ndava kugara naye kuti tinge tichiita mwana zvekare, but zvakaramba mukomanashi. Zvino ndakazoti ndauya kunoku kuJoni ndikaitawo zvekuchaya izvo mapoto, but ndava kunoku nekudawo kwemari. Ndo pandakabva ndazoti pano ndinofanira kuti ndinge ndichiita zvinoita so that ndinge ndichikwanisa kuitawo mwana. Mukomanachi ndakabva ndachizodzokera kumusha. Pandakadzokera kumusha paya ndipo apo pandakabva ndachizoenda kumba kweimwe n'anga yandaigara ndichingonzwa kuma-areas ekwedu kuti n'anga iyoyo ine masimba. Ndakati ndasvika pamba paya ndokubva ndazonzi kuti ndinge ndichitobatsirwa nawo sekuru vaya ndaitofanira kutombogarapo pamba pavo. Saka ndakagarapo pamba pavo mukoma throughout December holiday. Ndainge ndigere pamba pavo ndichibatsirwa. Mukomanashi sekuru vaya ndipo pavakazondiudza kuti the reason as to why ndainge ndakasvika kuma 40 something years ndisina kukwanisa kuita mwana, it was because mumhuri ainge aripo uyo ainge akandigadzira. Saka ivo vakabva vati mushonga wacho wakashandiswa ipapo wainge uri mushonga wainge uine simba. Vakabva vanditi muzukuru, ndinokwanisa kukubatsira, but ndoda kuti unge uchinzwisisa iwewe mwana unomuda here. Ndikabva ndati hongu sekuru, ini zvekuzoti kana ndafa ndinge ndichizovigwa negonzo. Sekuru, kana zvichiita please ndibatsireiwo, handidi kuti ndinge ndichizovigwa negonzo ini. Saka vakabva vati usachema zvako muzukuru nekuti ndichakubatsira. Saka sekuru ava vakabva vazonditi kuti inini ndinge ndichikwanisa kuzoitawo mwana paitofanira kutoti pange pachizoshandiswa, tinge tichizoshandisa chibereko chemwana wehandzvadzi yangu umwe musikana. At that time kamwana aka kehandzvadzi yangu kainge kachiri kuma 6 years apo pandakazokaitira mhiko dzacho idzodzo, but zvinhu zvakandirwadza. Saka sekuru vaya vakati vaona kuti ndainge ndabatikana, vakabva vanditi muzukuru, handisi kukumanikidza as such. Saka zvandoda kuti unge uchiita iwewe chimboenda unorara, because pavakandiudza ipapo wainge huri usiku. Ndakaenda mukomanashi ndikanorara, but usiku hwose ndainge ndichingofunga chete, ndichingofunga nezvanyaya iyoyo, ndichizvibvunza mibvunzo yakawanda kwazvo kuti saka ndozvandasarudza here izvi kuti inini ndinge ndichiita mwana, kutora hungomwa hwainge huri pandiri, hungomwa ihwohwo ndichinouyisa pamwana wehandzvadzi yangu. Mangwana acho makuseni ndakati ndadzokera zvekare mudare, ndakataura navo sekuru vaya ndikabva ndati hasinai sekuru, ko hatina here dzimwe nzira dzekuti tinokwanisa kushandisa? Vakabva vanditi no, kwainge kusina dzimwe nzira dzekuti taikwanisa kushandisa, nekuti neniwo ndainge ndakaitirwawo mhiko dzainge dzakafanana nemhiko idzo
dzatainge tichida kuita. So zvadaro mukomana ndo pandakabva ndachizobvuma. Ndakabva ndazonzi mwana wehandzvadzi yangu ndaifanira kuti kana ndazodzokera kumba ndobva ndamutora. Kana ndamutora paya ndaifanira kuzoenda naye musango, then apa ndinenge ndakabata kreti remazai ndobva ndamuti one by one ange achinunga mazai aya achimaputsa one by one. Saka nasikuru vaya takabva tazopedzerana, but vakazonditi mushure mekunge wazobatira pamuviri ndinoda kuti unge uchizokasika kuuya pano pamuviri ipapo pasati papinda mu2 kana kuti mu3 months. The soon that you realize kuti you are pregnant, kana uchitokwanisa kutoya same time, kana ukauya ndiko kuti mwana iye unge uchizokwanisa kuzonomubata maoko ako. Ngoma ndo zvatakabva tachizowirirana nasikuru vaya. Takati tataurirana paya vakabva vandichaja mari yavainge vachida ipapo, uye zvekare nemari yavaizoda after ndazobetserwa mwana. Ngoma nashi ndakati ndadzokera kumba ndakazoti nerimwe zuva zvangu ndobva ndatorana nemwana wehandzvadzi yangu ndichita kunge ndainge ndichida kuti anga achindiperekedza somewhere else. Ngoma nashi ndipo apo pandakazoti tava musango inini naye ndikabva ndachizoti kreti remazai ratainge tatenga ange achizotitakura ari iye. Takabva tazotsauka mukoma tikabva tapinda zvino musango ndobva tagara zvedu pasi. Ndikabva ndamuti aifanira kuti ange achiputsa mazai iwawo one by one. Ndikabva ndamuudza kuti kana akakwanisa kukasika kuputsa mazai aya ndaibva ndazomupa 50 US, in which mari iyoyo ndainge ndakatoibata. Akabva atanga kuputsa mazai aya one by one kusvika achinopedza kreti rose. Ngoma takati tapedza kuita izvozvo ndokubva tazoenderera mberi zvedu nerwendo rwedu. Then mukuzonodzoka ndipo apo pandakabva ndachizotsauka zvekare ndikaenda panzvimbo paya apo paainge aputsira mazai aya. Ndikabva ndanokora ivhu ndikabva ndariisa mukapepa bhegi sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya. Ndakabva ndazodzokera kwavari sekuru vaya ndikabva ndavapa mavhu aya. Saka ivo vakangonditi kana uchikwanisa umutengere ringava riri drezi or anything panguva iyo yaunenge waona kuti iwewe unenge wabatira pamuviri. Ndakadzoka zvangu kubasa mukoma ndikabva ndazosarudza pakati pezvikomba zvangu. Ndakasarudza umwe chete uyo wandakaona kuti uyu ndiye anokodzera kana kuri kunzi kana nhumbu ikazobata. Ndakabva ndazotanga kusika naye bonde tisingashandisirane dziviriro. Mukoma nashi takangoti 1 month kudai kubva zvatainge takatanga kusashandisirana dziviriro ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndatobatira pamuviri. Ndakafara zvinengei for the first time in my life. Mukoma nashi ndakamboti zvimwe kuda, maybe I am just dreaming, but when I skipped the periods for the second time ndikabva ndaona kuti sure I am pregnant. Mukoma nachi one day akangoti ari kubasa. Ndakabva ndatongokwira mubhazi ndokubva ndadzoka kuzimu. Iye akapopota mukoma nachi akati nhumbu iyoyo zvinoreva kuti haisi yangu, waenda nayo kuna baba vacho. Why is it usina kukwanisa kundimirira? Hapana mukadzi wekuti anenge ari mukadzi wako anenge asina chikomba anongokaruka atoronga majeni ake ekuenda kuzimu, zvinoreva kutoti utori nemunhu wako ikoko. Mukoma nachi ndakabva ndatongomuignora ndikatongoona kutoti apa ndainge ndorwidzana nekuti chipenyu icho chainge chava kuumbika chichirarama chiri muchibereko mangu chinge chichizokwanisa kuzonozvarwa. Mukoma nachi ndakabva ndachizodzoka kumusha ndokubva ndazoenda kwavari sekuru vaya. Sure vakabva vazondipa mishonga yekutsigisa nhumbu yangu ende mwana akabva atozvarwa. Mukoma nachi ndisati ndadzoka ndakabva ndazonopa muroora drezi riya iro randainge ndatengera mwana wehandzvadzi yangu. Vakafara zvisingaiti because ndakanyatsokupinda muEdgars ndokubva ndamunhongera drezi rainge richidhura. So hanzi kumupa kwandainge ndichimuita drezi riya ainge achitonditengeserawo chibereko chake. So ndozvandakaita izvozvo mukoma. Iyewo achazoonawo kuti oita sei
kana nguva yakewo yekuti anenge ava kudawo mwana kana yakwana, kana ndiri seni ndakatambudzika hama dzangu for a very long time. I know kuti kune vamwe vanhu vachandishora, but zvinongonziwo zvandakamuitawo ndo zvandakaitwawo neumwe weukama. Saka ndinongonamatawo kuti nguva yake kana yasvikawo ange achizokwanisa kuwanawo munhu anomubetsera, ange achizokwanisawo kuita mwana. Saka vana avo vandakazvara hanzi ndo vana vaaifanira kuti ange achizoita vatatu, but inini ndakabva ndazomubira chibereko chake. Kana mukaposta nyaya yangu, please ndapota ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section kune avo vanenge vachida kuzondituka. Nhai, saka maida kuti ndinge ndichizofa here ndisinawo mwana? Ipapo ndipindurei, musati mandijaja. Please just answer me. Maida kuti ndinge ndichizosvika pakufa here ndisinawo mwana? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mubvunzo wangu kwamuri unoti, saka maida here kuti ndinge ndichizosvika pakufa ndisinawo mwana? Ya, pakaipa miko dzacho dzakaitirwa mwana uyu zvadzinotyisa. Pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchandiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukomanashi yakamira sekudai so. Ndakaroorwawo nemurume ane mari. Saka isusuwo mukukura kwedu mukomanashi tainge tiri varombo ende tainge tichitongotambura, ende hama dzaamai dzainge dzichitidadira because ininiwo baba vangu handitombovazivi. Saka takangokurawo tichingochengetwawo nehama dzaamai apo amai pavainge vari kubasa. But mukomanashi taishainirwa zvisingaiti. Saka ndakazoti ndawanawo mukana wekuti ndinge ndichizoroorwawo nemurume ane mari, ndakabva ndatozviudza kuti uyu ndiwo wainge uri mukana wekuti ndinge ndichizoti amai vangu vazoraramawo kaupenyu kanenge senani. So amai vangu like izvezvi vanotodhiraivhawo motikari, uye zvekare nemurume wangu takazotokwanisa kuvatsvakira stand makare muno muHarare, uye zvekare nekuzovakisira imba. Saka mama vangu like vanotorarama upenyu hunotodadisa. But hama dzaamai manje dzakazochitanga kudzoka kwatiri one by one, ende like izvezvizvi vatoripo vamwe sekuru avo vandakangopawo promise yefake because vane mwana wavo ari kufanira kuti ange achizonyora O level next year. Saka vakatoya kwandiri vakabva vandikumbira kuti ndinge ndichizovabatsirawo nemari yekuzoregister. But inini mukomanashi, I'm not going to do such a stupid thing. I tell you that I am never going to do such a stupid thing. Ndakangobvuma hangu because ndainge ndisingadi kuti vange vachizoita access kumurume wangu. Saka sezvo ndakabvuma, I know kuti hapana pavangazoenda kumurume wangu vachikumbira murume wangu mari. Saka zvandichavaita ndezvekudai, next year panguva iya yekuti maregistration anenge atanga, ndichangovaudza kuti no, do not worry, ndichakutumidzirai mari, do not worry, ndichakutumidzirai mari kuzonosvika maregistration achizonopera. Ndipo apo mukomanashi pandichazongovaudza kuti kule mari yacho mari handisisina because ndoda kuti chimwana chavo chisakwanisa kuzonyora O level, ende ndotozviziva kuti kana inini ndikasavapa mari hakuna kana kwavanokwanisa kumboiwana mari yacho iyoyo. Mukomanashi ndiyo nyaya yangu iyo yandiinayo, ende kana mukaposta nyaya yangu please ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section kune avo vanoshoropodza aiwa tukai ende vanoshora shorai zvenyu. Nini hangu ndinoitwa handikendenge. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbira kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nashe, inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo, vange vachindipawo miono yavo. So inini ndakasangana nemurume uyo wandigere naye paFacebook, but ndakambopindawo marriage, but my first marriage, unfortunately, even though I gave it my all, but the man that I got married to, he hurt me so much. And this is because imhepo here eri pandiri, because I am someone that really loves and tries to love when I am married to a man, but the men that I have, that I get married to, they all tend to treat me the same. Kubatwa sekunge ndisina kana value zvachose mukupenyu hwemunhu. So mukoma nashe, in my first marriage ndakatambudzika mukoma, handiri kukunyeperai, ndaitukwa, ndaiitwa sei, but I then chose to let it go. Ndobva ndazosangana neuyu paFacebook, akabva azonitumidzira mari, ndikabva ndauya. So ndakabva ndachizotanga manje kutukwa nemurume, like the very first night apo akangoti achingonopinda mandiri, ndokubva afinyamisa kumeso. Ndikabva ndamuta, kwaindava? Akabva anditi, kwaindava wakanyanya kuita gomba kudai. He really shocked me and it was really painful kuti munhu anongokuti why is it wakaita mugoti kudaro. Anyway, ndakabva ndanyarara paya, ndikabva ndati sorry, zvandichaita ndezvekuti ndichabvunzawo vamwe vanhukadzi kuti kana kuri kunzi kana wakaita mugoti kudaro ungazoshandisa mahome remedies api so that unge uchizokwanisa kufadza murume wako. Zvadaro mukoma nashe, ndakabva ndachizotanga kushandisa maherbs paya, but mukoma munhu akangoramba achingondiudza kuti inini ndakaita gomba ende hatombonakidzwi neni. So mukoma nacho ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo, because like zvaizvezvi ndanzwa nekungogara ndichingotukwa. Ndinotombozama neposi pandinenge ndichigona napo kuti ndinge ndichifadza murume wangu, but mashoko acho anobuda mumuromo make anorwadza. Please ndibatsireiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pakaipa. Asi ngatitaurei navo mucomment section.